Tatelicious apa Mai Nyathi advice kuti vawanewo chavo nekuti varume vanochinja. Uko Madamboss is part of the team. Vachange vachimanya nemuchato weNyathifamily. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe and to watch this video to the end. Kuko tichataura vamwe zvakare vachange varipo vachimanya vachigadzirira muchato uyu. So Tatelicious ataura mashoko makukutu akati veduwe tiri kukukorokotedzai kuti muri kutata but murora, please take advice iyi. Varume vanochinja, varume vanochinjwa nemari kunyanya. Gilbert uyu mkomana wechimanje ane chiso chakanaka chakapengenuka. Tatelicious mumashoko ake ataura iye akati mudzimai waNyathi haindirani zvachose navaNyathi. VaNyathi vakati nakei, vakati ngwarei, and anytime vanogona kungokunyengera umwe musikana. Yes, taona kuti vakuimbira nziyo vachitaura kuti zvinhu zvakaoma tiri tese baby wangu handifi ndakakuramba, but guys money changes people. So ndo mashoko aTatelicious ari kuti do your own thing. Chinoita kuti uzova safe nemwana pane kuti umwe musi murume akamuka akati iye haachadi nezvako kana kuti akakunyengera wechipiri kana wechitatu, iwe unozongopedzisira wakungobvuma because you've got nowhere to go and nothing to do. Saka please murora, take note of that. Vawedzera zvakare vakati vamarambire vaneka kuiltrita kavari kuita madhona, kuri kunzi madhona achagona kuzorega kukubatsirai pakupema kwenyu kana mukaramba muchingonetsana navo. Ndo zvakare mashoko ari kubva kuna sisi babatanya vari worried kuti muchato uyu yes uri kutopushwa because vamarambira actually vanotoonawo kuti pangatoitika problem apa kana vanhu vasina muchato, musikana haasi safe zvachose. Pakangoitika divorce kana kuti tingaiti divorce rikana kusina kuchata, pakangoitika anything you get out with nothing. So vamarambire vaadvaiswa zvakare kuti vabatewo madhona zvakanaka. Hanzi maikiki nyaya yekuramba mongotsanya muchimanya uko nouko muchisundana nebrand asi ipei pakanzi Nyathi Gilbert iwe usina chako. Aiwa murora, munhu ngati ngware. Chimwe zvechataurwa ndechekuti ngavarege kukopa kiki naTight. Vakutaura zvekuda kutravela ivo vachine maprojects avari kurana. Please take note, you are different people, you are a different brand. Hamungambofi makaita Tight nakiki. Regai kuvatevedzera, regai ivo vaite travel. They are capable of doing that. They don't have a child wavanogara naye wekunzi anova stopper from doing that. So yes, please take note of that. So manetizens ari kubvipirana sisi babatanya akati veduweka ichokwadi, murume anochinja kunyanya uyu mukomana. Aiwa anekamuka kuzvida kaanoita kunge ari kurumwa nenyuchi mapendekete achiita yekumasimudzira ukaita zvekutamba unosara ungomira nenyaya yekuti kuchibhorani nenziyo yamanyora iya wawoga murume wainda nevamwe. Anobvuma here murume wacho kuti zvinhu zviende muzita remukadzi nemwana? Varume vacho vakutya kurwa chekusirika nevakadzi. Marriage dzemazuva ano dzaane lack of trust. So babatanya vanga vati zvinhu ngazviiswewo muzita remudzimai, zvisarambe zvongonzi zvese ndezvaGilbert, imba yoiswa muzita yaGilbert. But anyway, dzekumarural areas guys kwasabhuku haiwa imba ndeyemukadzi zvekunotonzi tichamboenda kwamai munetsiwa kunomwa tii. Ndo zvazvinoitiwa guys, musha mukadzi. Then vamarambire vabva vangoti regai tikupei wedding update. We are introducing a new character guys, Mrs. T Munetsiwa, our final team member. Tiri kufara chaizvo kukupai Mai Munetsiwa Madamboss to add her to our wedding organizing team. Madamboss is a renowned multi-award winning actress, influencer, philanthropist, supporting various Zimbabwean charities, women empowerment and advocate. Vari selfless zvakare, vanosupporta the mocked couple's wedding. Vari kuuya zvakare nekindness and humor, integrity, compassion nezvimwe zvakawanda. Please help us to welcome Mrs. Munetsiwa.
aiwa titende nekuchira maoko kwamaita vamarambire zvakare vabva vangoti aiwa tokumbira kuwithdraw the offer of t-shirt to lucky winner because we will need a whole month to cover every winner. Saka tichiri busy asi imi ingozivai kuti the manager loves you. Vataura zvakare legendary gospel musician kuti aite marital counseling and marry our couple zita muchariudzwa kana nguva yacho yakwana. Haya guys, vakuru please don't guess. Indiri kungofungwa ndipastor G kana kuti vanonzi ane vebhora ava vanotoya newhistle chaiyo kutoti magaya imikana ameno. Okay, so for tomorrow we shall begin to introduce our service providers and welcome them on board. Tine musicians zvakare vachange vachiti entertainer pamuchato wedu guys. Tine car rental companies vari kutipa zvakare limousine for our couple and honeymoon kuri kuendwa somewhere to be announced. Guys zvinhu zvacho zviri kunyanyisa kunaka imi. Kozoitawo Amon Chaite is part of the wedding organizing team. Ukuwo zvakare Chipo Besi aripo zvakare ipapo. Again another organizer. Then zvakare Butisi aripo ipapo. So guys, ndo vanhu vari kumiramira kwaNyathi uko. Guys, muchato uyu uchange wakarurama. Ndiri kutsvaga varirato unenge uchitapira kudirwa shuga. Mwana December edu Christmas tichata yekutsenga tichifara. Yellow guys ichitirovera mapikiti aiku honeymoon vakasungirira zvematauro zveuwaiti tichi kudopinda Maldives. Ndatanga sorry guys. So Madamboss vatenda zvikuru vakati tinotenda yellow guys, we move together. Thank you brother Chiremba Marambire. Guys uyu uchaita world record. Vamwe vari kuti tiri kufunga marital counseling ichabva kune dzicharambazi. Ndo zvatakutofungawo dzingori nyasha pamusoro penyasha zvinoda kutendwa guys. Munhu asekwi muchato uyu waropafadzwa chokwadi. Dzidzisai vana Madamboss kuti zvemumba hazvitaurwe papublic. Uyu mutambo una Mwari zvaendwa. Ndiri kunzwa kuda kuchema nemufaro. The favor of God is upon you guys. Nyika dzeEurope dzapindira kuchanakidza kumuchato uko. Vana chibhutisi guys, ngale family ini takangomirira kuti tione kuti family edu aya atina mumastreets umu achati chii, vachauya here nezvipo, vachange vari part of the guest list here kana kuti chii. Guys, inini ndakutogadzirisa kusonesa size 38 batsirai mbuya maibhenji nesize 38 kune vaya vanosona. Please ndibate guys, ndigadzirirewo ndendirikowo ndichisota chero negogo zvangu ndichingomanya. Guys, Nyathifamily yazobudirira zvaendwa. Woyo.